andina mbuso mara yese yapera nokwasha kutengeta zvona zvovakwasha asingadi kundipa mari andinanyanya bhusini chokwadi kutaura chokwadi iye makatonga zuva reyariyaka andina kana bhusi kumba ine tutora chokwadi andina bhusi nyaya yako nasatsipito unokweta umkwasha wako handinozivi wakindani vakatisa mwana wangu 15 years ane 15 years kuna 2020 kunzvenga vakandilova ndikaenda kujeri havana kutouya vese ane gurushushu rake ina ndimuzototanga kutomuona ane gurushushu rake raanaro ndikatoenda kuchipatara ane gurushushu raanaro handipo muzivi kuva 2020 akandinanga nese futi mudzivi wangu akabatiza kachiti kutimoti unobva Mozambique. Garai basi. Nadi burigare. Kazi mkuru wale. Wengi sana wao. Matombe. Muriato watu ngana wai mkosho wake tunapoashi mkosho wake mkosho tumekiambia Kama simu tukigaika mangara ndiana Ndini. Raisira pa kuti moti. Ndakaisira pakuti mwana. Mazwara. Pasi ndiri gendi nteteke. Wo. Takati isusu takuda mwana wako tauya ndizi. Mibhedhi. Mwana wako akatorwara anda age ndizo. Ndizvo. Ari fomani. Grade 7. Grade 7. Grade 7 mwana wako. Grade 7 form 1 yanga aita kupinda form 1 but ainga akamira nenyaya yecorona 2020. 2020. Saka angane makore mangani mwa. Ainga ari ma 15 years nekuti ndova 2005. Mwana wako Timothy ngawe to. Anonzani. Anonzi Lucy. Lucy. Lucia Lucy auya to. Lucia. Mbatsire Lucia. Wakati ya. Mwesa babao. Iba awajeno hapo. Wapi mwana? Isi sika muno ndare ndreshi bana. Oya boye mwana. Oya kare. Omuto baba. Kimoza baba. Yo. Tivuma ngekuyo. Ya kama baba. Hicho anatoa. Tivuma ngekuyo. Je mwana wako ile? Mwana wangu. Jana zani Lucia. Lucy. Andi baba wako. Oh. Une makore manga. 19 years. 19 years. 19 years. Wazo wali. Aba njani? Baba wangu. Baba mwana sabari.
2005 waza usanyepere nini ndoda kubatsira ndibatsire baba wako waza 2003 andana handina chibhedhi handina bhedhi baba vangu hana chitubu tinotoda kubatsira tore chitubu aiwa ndachinoda kubatsira unacho chitubu aiwa muzotibatsira aiwa zinabatsira une chitubu ndinacho chimozambique ndachisiya kumba zvangu sorry ndinacho chitupa chimozambique but chitupa uka vakatoreswa namai vacho panguva chinanganisa ndatora chitupa izvo zvakauya kumozambique zviye zviyandika ndini ndakavapa go ahead 2017 handidika vakatoreswa namai vacho varipo 3 muzaka iye akapuwa akatoresa bheti rake zvese nekuti vainga vachienda kuchikoro iye manasisi wake vaka maform 4 haipingi nomunhu asina bheti asina chitupa handidika saka zvese zvakutara zvingo zvekunyepa ava atipwa kuti anzi awe ita makore udzikise nekuti mushando wako iyoyo nhamo ndeyako aufanepere vanhu wakubaiwa mabhekiseni neshamwari dzako iwe tigezesa twana imhosva yangu taura chokwadi yako Timoteo taura nini achija nemazvo ndakunzwa mwana wako ndo2005 watisa mambo wangu inandifuna kuti baba wangu abudeni ini nemurume wangu ndakagara zvakanaka asi baba vangu vanouya kumba kwangu vachitikidzira hama dzepamba kwangu kuti baba wako ndogona kutandanisa nemadhusunyasosa andinangana kufara kugara ikosvino tikatikubatsira ngousima mudari baba vako vari kumbonzi mwana wangu akarohwa ari mwana oita kuzoita aaakomana asi nabazokugara zvakanaka ndazvinzwisisa murume wako nomuda nomuda asi akarohwa nemakore mangai ndakarohwa ndine 18 years zvakapera nameni saka pamberi pedaro kuti baba wako nenyepe pamberi pedaro ukuthi baba wako nenyepe hanzi nebheti andodina bhedi Timoteo anoziva makore ako ndiani iwona baba wako havanotombobvira vandudza izvi anoziva makore ako ndiani baba wako namai anoziva pamazvarwa ndiani baba wako namai amai vangu mwana wako mwana wako wakamuzara musi wati nemafebu musi wati swa11 musi wa11 gore riki 2022 gore riki wayeuka kwawazara mwana wako wayeuka zara kwazara mwana wako naibaba mwana akazara mwana 2005 naFebruary saka naipapa kuti kutendera kuti baba wako anopewa uyo muanda age kasina nawe kuti ane big body baba havapengi ka vangapengi kuziva zvese izvozvo hazina basa inini handinei nazvo handisi kupasa imba yako handakuya kuzopasa imba yako mosi akaitwa kudhara nokuti mwana waanaye handizvozvo asi nditi handii kuti unyeperi baba wako ndakubvunza kuti mwana wako wazvara inowasi yake saka ava ndo vanotendera musoro ungatadza kuziva makore ako iweyo ndizvozvo hasirizvo ndizvo hasirizvo kutonga nyaya tikakuregedza kuzvidaro hazvibude mosi wasira kwapara wakatonyenguwa handizvozvo ndati nini baba wako anopengera haapenge orit sa 2005 kusvika izvinezvi ane makore mangani wanogona mitsi 17 years waita mwana une 16 kana neni ndaenda kuonoko kana mimi nangoda tondangoti musikana munhu mukuru kasisi munhu hatina kunyanya kuisa stere tinoshandisa bvunza makore nokuti wakaita ignorance ka hauna kaunaina unoparara ari kuti mwana wenyama asara alright isi tutangokuchajai zvipamutemo wakarohwa mwana mudiki
Handiti isu tina mutemo wedu wemunzvimbo medu watikaisa nguva yecovid yese taiti pakati pokuisa bhailo redu rinotunga nzvimbo shamba yedistrict handizvozvo ndo ratakutunga naro murume wavo tinombira kudamage kusvika kukanganisa kwakaita kusvika kuchikoro handizvozvo tofanana mazuva ekubhadhara zvanga zvichirambwa natimotiyo kuti mubhadhare zvinhu zvakuya nemudare muno nokuti ndizvozvo katimoti Tirikwadi mama. takuita izvozvo Chokwadi izvo. haachakumba kwenya achitanda kubhadhara handisi kurodza mwana uno mwana wemwana mudiki zvekubhadharisa zvinhu zvinoenderana nezviri kubhailo redu handizvozvo toshiba vhura bhuku dzenu iri bhuku dzenu unoponesa imini vabereki ari kana timoti sondo rapera vanhu yafunga timoti anopenga inyepe vanhu vaitoti timoti haapenge taimupusha kuti ataure zvatoda kuti ataure tiwane information yakwana iwo hausai muno uchimudaro uchinyepa wasitozvitwana hazina basa ukarorwa mwana mudiki asi hazvichinje kuti uri mwana mudiki mombe yatipuchaja muno iwo kana usikada kudzokera kuchikoro munyingini wavo kwachandiswa nemombe iyoyo kuchikoro nokuti engefa ungetsa iwo mwana wachikoro mwana watimoti handizvozvo taurai mombe dzavo i7 dzatikuvapa i7 dzatikuvapa dziri kuya hazina chokuita babaka neroora baba vari muno mukuru zvatikuchaja muno hazvinei chokuita neroora zvichabatanidzira damage zvikobatanidzira zvimwe zvinhu kusvika tasvika pamuongo kuti mwana mudiki haroorwe ndo nhoroondo yemumabushu muno mwana mudiki haroorwe siyai vana vaveshiri mazai haana muto handizvozvo handi penalties for child marriage and other abuses against girls. Any person who marries a child shall be guilty of an offense in terms of this bylaw and shall be liable to a penalty of 2 cattle, and that penalty shall be paid within 1 month from the date of judgment. Momembi, any person, imi murungo munhu zvake. Atora mwana handizvozvo. Momembi, batai baba nokuti hatisi muchasaira mese naamai. Tichauya kuzotora zvinhu zvinhu zvokumba. Any person who serves as Miyai on any child marriage shall be liable to a fine of 1 cattle and 1 goat within a period not exceeding 1 month. Naiti moti, akaya kumba kwako achichita kubvisa mari tizivane ndiani. Kwakatanga kuuya watinoti tsano anonzi Njakama. Ndikamurambira. Ukazouya anonzi handina tete ndikazviramba. Raba. Amene kuti ndambowatarisa chiso chavo. Vaisire mombe yavo. Tozaita ndati mwana mudiki harozi. Any person who facilitates child marriage upon his own Mani 3 baba. Batai zenyu. Any person who facilitates child marriage upon his own child or on the act of child marriage and fails to take action about it shall be guilty of an offense and shall be liable to a fine of 2 cattle. The cattle shall be paid within a period not exceeding 2 months. Apa zviri kunzi mubereki anenge iwewe anobatsira kuti mwana aroorwe anobhadhariswa mutongo wake ndewemombe 2 zvino makorokoto iwo hauna kurodza mwana wako The chief is empowered by this law to separate all child marriages in marriages. ini ndine simba rokuseparata vanhu varoodzana vari vana vadiki kasi pamusoro peimba iyi manje handikwanisi kuiseparata izvi izvi timoti ungagona kuchengeta mwana wedu Aiwa. andemberi Every village head or village chairperson or community leader that gets a report of a child marriage and fails to report to the headman or the chief shall be liable to a fine not exceeding 2 goats. These goats shall be paid within a period not exceeding 2 weeks. This offense will also attract a dismissal of the village head and village chairperson. apa zviri kunzi timotiwo muvillage yedu kana tisabhuku nomunharaunda munogara akanzwa nyaya akasatora danho nemasvondo 2 tinomuchaja mbudzi 2 tobva taita kuti abve pachinzvimbo chaanenge atadza kutaura nyaya idzi nenguva handizvozvo asi pari zvino vani mugara kupi Mutaundi center. saka hapana kutochaja handi
Any person who engages in sexual relationship with a child within a prohibited degree shall be guilty of an offense. This offense shall attract a fine of 1 kettle and 1 vote, which shall be paid within a period of 3 months. Vane foreigner, iyo inoenda pane mukwasha wako. Akapinda kukurara nemwana asasvika 018. Zero reda kuti mwana akutenderwa 18 years. Handiti saka wadamisa mombe kuti 4 nembudzi imwechete. Bata izvama. Mwana akakuwa mukarekeze muzukuru bata ikasosera toda gorwe. Every parent has a duty to take care of or maintain his or her child, and failure to do so shall be rendered as neglecting the child. This is an offense under this kingdom, under this chiefdom, and shall attract a fine of 1 kettle and 1 goat, which must be paid within a period not exceeding 1 month. Mubereki mumwe nemumwe ane basa rekuchengetedza vana. Akasaita izvozvo munharaunda yamambobushu tinomuchaja mombe imwe chete nembudzi imwe chete. Handiti? Saka vabereki vakabva vaita vaini. Vakabva vaita mwana wanganana basa ngaarohwe. Uyo avata mwana wangu arohwe vaisire 85. Sexual abuse or violation of the rights of children with disabilities is an offense and attracts a fine of 6 kettle, which must be paid within a period not exceeding 1 month. Munorwara here sisi? Makambotenderera njere? Hamuna? Mune pakaremara? Hamuna? Munhu anoenda pabonde remwana akaremara kana kuti ane chimwe chirwere otora advantage yekuti akaremara tomuchaja mombe 7 munzvimbo medu. Iwo mwana wako ari right, hapana kuti kuchaja. Any offender charged in the above categories unable to pay due to poverty will be employed in paid labor commensurate to the offended charge. Sasa kutaura maizvo kuti imi makaita haisi ndine urombo handikwanisa kubhadhara. Tinongokutsvagirai basa tichingobata mari ichibhadharwa isusu tichibhadharwa isusu kusvika musi aripo achibhadharani uyu. Pazosiyiwa padhokumendi redu pakasiyiwa chimwe chinhu chiri mudhokumendi iroro. Mwana anofanirwa kubhadharwa mari inonzi re-entry, mari yekudzorera mwana kuchikoro. Usho pane nyaya iyi manje uyo achidzokera kuchikoro pa pasane vanyingina vari kuenda kuchikoro handizvozvo. Mombe chi6 ndeyekudzorera mwana kuchikoro anove munyingina wangu. Imi chema ndima makabarwa isi tiri kuchaja zvinhu zvekuchengetedza vana vemunharaunda. Imi muteerere ndokuti munzvimbo medu zvatinoda. Isusu vechisevhera vaka muno munharaunda hatiri vanhu vanorova vana vadiki. Iyi tsika kaibva yamira 7 mazinzwa dzese dzazanzi 2 months dzimwe 1 month imwe isitava kuzotaridza kuti atete mune chido chaizvo kuti imba igadzirike. Mune chido chokuti zvinhu zvigadzirike zvakanaka munharaunda yedu. Munoda kubhadhara sei? Imhosa makatarisa pamuberera makavhasi akawanda zvinonana damage zvinonani zvinorodza mwana kaizvozvo. Kasi takasisa punishment yekuti sazviite manje hamungazvinzwisisi. Izvi kusati akagadzira chinhu ichi chiri kukurova ikabisira chigadzirisa chikwatudzwa nhunzva dzedzinotora vana dziye. Munoda nguva yakareba sei? Ndandikungoti zvangu mhosva hatirambe, asi pakutiwo tizive kuti mwana wangu ane makore mangani. Ndofunga murume ake akambomubvunza vachidanana kuti une makore mangani, akataura sei akataura aya. Asi tizongotiwo baba vake ndo vanoziva kuti makore azvarwa mwana. Isisiwo zvedu vabereki tanga tisingazivi. Ende achiuyawo muroora wedu takamubvunza akangotaura semakore chii yaari kungotaura iwaya. Saka mamuda kubvisa mombe maisati chemuda chitambira vabvisa mombe kana ipapo ndakukurudzirawo baba vake itrust vakunono, saka ndikunga ndiwo vangani baba chemo chaiswa natite machinjwa. Imimi makuda kubvisa kana ignorance haina defense. Ani munozisiya mutemo munoverenga zvakanaka tembo. Ndiri kugamuchira kutonzwa nyaya ichitongwa zvakarurama mudare, nokuti nyaya yanga iri papa ndekuti vana vanoshanja, hatingavatevedzere kwese kwavanoenda zuva nezuva. Tichinzwa nyaya iyi mugore rapera
takabvunzisa makore haana kunge abuda, asaibuda ari mulaini yezvataurwa nemwana nezvakataurwa nemwana wangu. Mwana ari kurwara, mwana wamukoma. Mukoma is now late. Mwana wamukoma. Mwana wangu. Even ndikupatsanura kuti zvinyatsobuda zvakanaka. Uye zvakare iye mwana iye anorwara. I've got documentation yandinayo yake yatiri kufamba nayo kuenda muzvipatara zvakasiyana siyana. Ane iwe health ndinofunga makamuona musi uya. Saka nyaya iripo ndeyekuti kuno kudare tauya panenge kano kakechitatu. Tanga takauya tichinzi kufuma. Kechipiri ndiri kuda kunzwa kuti akaroerwei. Nhasi yauya pechitatu yakauya kuti underage. Ini ndiri kuti kubva pakatorwa mwana, baba vangu vari papa havana kuisa nyaya iyoyo padare. Pakatoita zvimwe zvese yazouya kubateka nyaya yakanaka stere mwaitorera pasi taura havakava munobuda zvakanaka. Ava vataura zvese kuti akakanatisa kuziva mutumbi womwana nemakore akataura. Ndikati chichemai munhu 7 tangirai ipapo musataura nhoroondo nayo kudhara ndaibata. Kuchema mudare chokwadi. Ikoko tinotadza kukusvika mambo, tingakwanise pamwe nhatu. Mazvita vaise mombe dzavo 5. Ndichabhatara senende zvako. Pakaoma mambo, munototipa nguva chaizvo nokuti totodzoka. Munomura. Ava mukuru ngati mombe 5. Ndatoa chinhano ndakakumirira mombe 5. Nokuti ndizokuva mazita ndoda 10. Tonga tichiedza mutemo kana kana zvabvisira dzimwe mbiri idzi handiti ndizvo toisa mwana chitubu ndizvo beti ngakutoro anacho anaro beti ana amai vake sosvika vakatisa ka vakugara musango avanhu vakatisisa mukadzi wangu ka aunonga huitika magoboka kuti nyaya ishaye value mai ndo vanobheti iyo mai vangu mukadzi wangu akugara musango kubva gora rakapera muna mei vanhu Timothy, nyaya yapinda mudare ise yemudzimai wavo. Kana waona kusaka mudzimai wavo unodaidzira muredhiyo unoenda kumapurisa wokubatsidaidza muredhiyo uona kuti mukadzi wako muchimese kana toudza kana zvichiika kanogona kutoripota kumapurisa mambo vaindosungwa kwavari musango imomo takaugareiko musango tokubatsira takavatengera stendi nemuzita ravo nechitupa chavo. Nhasi vakuti ndanetsa nekuti vakuda kugara nemusango vachidya tuhuku musango zvinomusoro izvo vakuda kuti parare hatirambani tichirambanira kumukadzi wangu kakunzvenga kuda kuti iye anzogudhu munhu akanaka sereki musango iwo wobva wamurepembeza ndichairipota Timothy, ati mombe dzako 5. Mwana kautika kunomba kwavo kwakwana apa kwakwana tezora wako uchikanganisa magarire mwana wazvinzwa ka wakuteedza tsika yako idare rire richitera zvinhu zvako Timothy wakandikata unoteera dare muno handizvozvo usanetsane nanatezora nanankurungai vako kana kwakasiyandai mwana wako ndoda kuteera muripo wavo kudare kuno kuti mombe 5 mombe 2 unokwasha kuti atibhatira mwedzi mitatu kubhadza mombe ngani 2 tomusunungura futi kuti amhanya sezvo wadzo kuti ari kurwara handizvozvo tipe mapepa baba tipe mapepa tinoda kuita zvinhu zvinombowo kuti mangwana zvisazonetsa mazano kwa chinonzi technology mapepa ari kuonekwa mufoni handiri kuzona tozoda kubuda tutaona ari mufoni urakozotakisa sezvo ari kurwara mukwasha wako takumba nguva futi kati 3 months womupa futi mwe mwedzi tomba mwe mwedzi 2 futi handiti
dzafaika ubhadhara mombe dzimwe 2 ozomupa mumwe mwedzi 2 ubhadhara kupedzisira unhu achitora yapedzisa mombe yako imwe chete ikuita $300 pamwe handikuzinzikisa haisi kuve kuroora kana kuita sei zvepfuma munozotaurirana uye achita makore wazinozotaura ndekuti mwana wakakanganisa handada kuyazo ndati nini washipudzika mungu yakareba nditi kasi pane imwe mombe chishanu yekupedzisira nezvipuhwa iyo haisi yako mari iyo unofana kubhadharira mwana wechikoro asara kuti aende kuchikoro wazvikuisa saka isi tichibva pano kune vanoshanda mabandiko evana vachidiki handiti mwedzi wekupedzisira munosimuka nawo muchindobhadharira vana vechikoro school fees wazvito chandinoda kupa chicheno chekuti isusu inini pandaienda inini ndichienda ukumba kwavo vanhu ava vanokamwe kaunhu kaika kokudherera nditika vainzi kukoti vainge vasingauyi 6 ndinasi zuva rechi6 vasingauyi kupi kukoti mukunzwa ka mari yangu yechipera yebhazi muzwa saka izvozvi vanhu ava kana vanzi ivo vari kubhadhara mari chandisingasadi kuya kuna ndichifambira mahara ini nyaya yekufambira mahara iyoyo ndinosaina upenyu wangu nokuti inini handidi kushandiswa kundifambisa mahara ndisiya basa rangu wataura kabisira ukara uchitara kusaina upenyu wako kuti ini ndokuna kuti ofa chaite kuti ofa nekutika vanondifambisira mahara vanhu ava ngavachise kwavasandifambisire mahara kundipedzera nguva mushanyapera handiti manhumu yakunokupa pakonapo ndopanovhunza kuti mwedzi yangu mari yangu yauya here apo saka mimi munosiya mapanana foni novava vanokufonera kuti uyai kuno hamuye mahara mandini mari yacho vaida kuti handipfuma yepfuma ngavabhadhare mbijana tione pfuma vaitaura mwana wakane chirwere mukwati wakane chirwere cheitsvo wazvinzwa ndataura ndozvandikuona kana saka unovapo mukana masimataura taita patati mombe mbiri kana vane imwe chete hairambisi handivazvinzwa handisi kuda kuti ushungurudze vana ava iwe unosiya foni nhamba yako pane sekretari wedu handiti kana mari yasiyiwa anokufonederwa kutore mari usafambire mahara tenera katete dare wakwira katita kubatsira wakwira dare rako mari yako wakwira nayo dare inodzorerwa futi inobva nyorwa pai mubhuku vanokubhadhara mari yako tapedza wazviita asi musisati tada kuti utaura pasisina zvapera tatisi tinodzera mari after 3 months so mwedzi unoyo unoudzwa ipapo kuti unozoitira rini mari inge kana tatimombe mbiri kizokutanga kasi kana kwavisa imwe chete haisi mhosva inozombouya kuti panozoiswa panozoita dzimwe mwedzi miviri panomisa imwe mari yangu yebhasi ndaifamba chiwirirana nana mukurunga iwavo ndowirirana namukurunga akasaya panozoiswa ikoko chichazo handiti ini ndiri munhu akatokwana asi ivo anonga chingondidherera chete chete enaimosaina akasaina ere muru mazvita nyakamira mutongo gare zvakanaka mwana uri mwana mudiki inzwa kasikana tatigara zvakane murume kuti naamai vavo amai vanotsvagwa vanouya nai unotsvagwa nini baba mira kana amai vanotsvagwa vanouya handiti saka chimako inogara zvakanaka wazvizwa inogara zvakanaka saka uchivo sumuka inyaya titinoita basi tinoutiwa waita basi uraite zvakanaka